Eh, mamkazi komaita. Yoi, kokanaka na up to this time uchiri pano. Hauna kwekuendera? Today is game day. Ukuda kutsika paipa ndiri kutsvaira. Oh, sorry madam. Asi pangogumira papo pandi pane china futi here pakatanga. Jamba kandiya. Ndosaka ndichitongofara kana usipa ndinotoklina zviri nani. Zareze pamba maita nyasi. Asi naye babata. Saka ukuri kuti iwe wakazondishera mari yekuti ndinoricharirwa malogs angu. Asi nhasi kuti kune football wana mari yekusubscribe ndicho. Maita. Ingakaniwo ila football one. Toona tese bhora plus futi pamba sina mari. Babata chakakosha football neni chi. Iwe usanzenza football nezvinhu zvisina basa. Nhasi takunzi zvinhu zvisina basa manje. Ndibuda hangu ndinosuka ndiro dzangu ini mwana waJosephina. Battle bisa bawa bola. Azmaida. Chimboya ogara apa paside nina. Tatopedza kupatira. Matanya ntibasa unozongorita fude chimboya umbogara paside nina apa timbonakidzana kudanana. Matanya. Batanya ndakutopedza ufuna ndakukorope. Bisema ku. Matanya basa unogara uchita nguva dzose. Ona kachimboya 2 minutes chete. Mudiwa 2 minutes. 2 minutes idzodzo ndakatopedza. Uzondatoni jealous neFlory. Mimi dzeyese muno munoti mabatira unoita with such care and passion. Todi angariwo mabatira unondita inini. Zvanga zvakanaka basa. Babata mushamukadzi. Saka ndofanira kubata with such care. Plus wakandikoshera. Maitani. Chii chakakosha machoza unoita inini. Babata nyamsada kundisekesa. Koseko wada kukoshesa zvinhu zvisina basa nekuclean hamba iyo. Vakadzi mimi zvinhu zvamunokoshesa zvisingakosheswi musadzokoshesa zvinokoshesa kuti zvizokosheswa. Babatanya izvo handichaziviwo iwewe. Babatanya asi watotsamwa? Tsamwa, norero. Ndosvika patasha bhazi randotenga. Nacho uri kuda? Just buy me anything. Okay. Ndikudawo mazowe, biscuits, nezvima things izvi. Nehanzi mapopcorn aya. Hanisisipa semprezi? Yeah, zvakira nhasi. Zvakuita nhasi? Zvinhu zvacho. All right. Fine, isazvani. It's okay. Hello. Yes, ndongoboloka kutaura naRutendo. That's okay. Ndaonawo poster rakanzi muri maid. Okay, mokwanisa kusvikawo panumber 222 Land Park here nhasi. Land Park. It's okay. All right, thank you. It's okay, Mari.
Zvaita 300. 300 zese. Yes. Eko cash. Yeah. Okay, this is plastic. Number is 100. Number is that. Vanoda zvinhu zvevana vana. Aita. Okay, thank you. Baba time. You want to know phone yako? Ndukuya. Makadini. Chipet Magadio. Ndikubatsirini. Ndipa number 222 Lempark. Yes, ndi. Ndafonelwa ndichinzwa pane basa. Baba time. Yes. Ndeni. Take it. Kuna date. Kusaidia si kwenda chakula msikana basi. Asa pane pandisi kunyatsogona. Taitai. Rugona zvese mundio. Zvese rugona. But panapo unoshanda unge mashanda ako akanyanyisa. Ndaida kuita surprise. Kazi futi kana yakushanda ka iwe neni quality time tingori tucheda hapana no disturb. Babata. Kuponde tsvagira munhu akadai here. Naye munorigona basa remumba. Mama. Babata. Kana ndakuda musikana basa ndinotsvaga ndega. Ende ndomeka short anditsvaga kanaka. Ndakunyatsotsvaga akashata zvekuti iwe haumbomutarise kaviri baiwewe. Ndichatsvaga ndega musikana basa kana ndakumuda iwe. Maitani. Unomhanyisa pfungwa mukadzi wako. Unomhanyisa pfungwa. Babata. I was looking at you. Maziso ako asi kubva pamusikana kubva zvapinda. Naye ndiri kunyepa. Ndinongozviona mama. Maitani. Siya munhu iwe. Kana kunaka kwauri kutaura. Handisi tombokone. Maybe a little bit. Asi munhu Maitani. Babatani. I was looking at you kubva kudhara papinda musikana. Maziso ako iwewe ari kutongoona paine nyenyedzi pamberi pako apo. Babatani. Iwe hausi kuona kukutarisa kwaari kuita. Aiwa mama. Maitani. Siya munhu iwe. So, unonzani? Ndinonzi Lutendo. Lutendo. I'm sorry. Kubatsirwa wangu ndine ndichida kubatsirwa asi ndinotya kubatsirwa zvakapfurira. Yo Maitani. Siya munhu kana no I'm jealous of the floor. Big jealous. Babatanya apa ukureveya. Maitani attention yese yaunopa kufloor. At least ningagwendwa na maid. And you focus all that attention kwandiri nini Maitani. Tinofara and you will be happy. You will enjoy it. It's real shit. Maitani. Iwe. Mudei, maskana. Makana basa sana. Yo don't DJ lero, wazindwa. Tabasa rekundigira wasikana ko chinyepa tanzi wasikana basa nasa usikurana mbetu kurana paona. Sorry kana Maitani.
dzako kwaulaskisa tsvina dzako magumeza mako usina kumbogeza. Get out! Buda babatani! Buda! You are sleeping outside! Get out! Get out! Babatani, buda izvezvi. Inonoka kusofoka nonorana Tanya. Buda! Buda! Oh, no. Button.